Zvine zvamungataura kuti munoona kuti problem ina vanhu ndeyekuti tinotaura kuti chivhayo Mnangagwa vana Scott vanhu ivavo vanotova namasapota avo nevanhu vanovatsigira kuita corruption iyoyo. And zvinhu izvi hazviitwi chete nomunhu one. The whole fucking ZANU-PF members, they are corrupt. If there was not corrupt, the whole fucking ZANU-PF members, people, there should be stop. There should be tell their others, their brothers and sisters, what we're doing is wrong. What we're doing is not right to the citizen of Zimbabwe. But they are still intimidating and kill you and force you to do things you are not supposed to do. But you keep and point one person who is in ZANU-PF is not corrupt. Who or she is in ZANU-PF, she is not corrupt. You have to point me one person. Either she's a woman or a man. I can say yes. But I cannot say yes because all of them, they are corrupt. And they support that corruption. Kana uchikataura mapoints kunonzi mutengesi. You sell out. That is another word. What are they used? What are they used for? To capture you, to capture the people, their mindset. Vanokuti uri mutengesi. You sell out. Chiwenga wakanzi sell out wakazoramba achinda mberi. Wakaimbirwa ruya akanzi Chiwenga ya sell out wakazoenda mberi. Paakanzi ya failure politician, ya failure thief. Mbavha ndo dzinoitana. Ndakamboona dzimwe mbavha dzasungwa rimwe gore muchiredzi umu 1999 pachiredzi police camp 1999. Ndainda ipapo ndadhonora mupurisa. Ndarova mupurisa 1999. Zvendotaura pano ndokudza chokwadi. 1999 muchiredzi. Ndadhonora mupurisa. Zvikanzi ndikandobhadhariswa mari yanga yachikwana 1.5 Zimbabwean dollar. 1.5 $75, 75 cents, $75, 70 something cents. Ndo mari yandakabhadhariswa. Ndadhonora mupurisa 1999. 1999. Munana May 23. Ndikatsongana navanhu vakanga vari papa vakanga vabayana. Matsotsa abayana. Svika bayana pachikriminari chedu. Saka ava vakatoudzana kuti wo wakakonewa kuita uya failure pachikriminal chedu. Tinashe mutariri uyoyo. Akanga aita zviri simbu kufoma kambani yake insurance muchibhadharwa naye masi aiwo akandopisa. Ndokuonoona chimwe chireshe chakafanana nachifashion java. Chireshe chichitotukana Tinashe mutariri. Asi masi aiwo ndo akapisa ofisi yaTinashe mutariri. Ende vapisa izvukanzo vakazvinzwa richitaura nezvizvi vanotorwadziwa moti ko vatanga futi kuitaura nyaya iya because havarwadziwi moyo nokuti zvinhu izvozvo
hazvisi zvavavana kuzvishandira ende kuti maZimbabwe ari kuwana chii nazvo havatodi kuti vawane something through my experience kana kuti through their blessing. Vanotorwadziwa moyo tokuona kuchiti haningi une kambani ivo papa chamakapisira imimi vanhu veZANU-PF chamakatochera maofisa atinashe mutarire emainsurance. What was the reason? Hapana reason kuti tinashe warambirei kusheya mari neZANU-PF. That was the reason. Ibrand dzake idzo KG6 vakaipisire vanhu maZANU-PF masiya iwo hapana mukatumira vanhu vakaba michini yakule chamakabira muna here muri kuishandisei saipapo mamillions nama15 billion nemari dziri kubiwa masiya iwo nemapurisa. Kana mimi mapurisa musimo munyaya idzi, why musingaiti mainvestigation nyaya idzi dziri kufamba sei dzinoita sei nokuti muri maZANU-PF munotsigira vanhu vanotya muchitambiswa donono nenhau. Muri imbwa dzavanhu vanhu veZANU-PF. Ini handisi ndakateverera munhu kuti ningimbinga fokofu noumbinga bwako kure nedu nabasa noumbinga bwako ini